Vanhu vanoisa vanhu kuna Mwari vanhu vakaita setype ipi? Tsvina dzinotaurwa pamberi paJehovha dzinosvibisa chimiro nemurayiro waShe ndedzipi? Nokuti hakuna munhu, chekutanga wandingataura ndichiti unotaura naMwari. Inini Baba Chinogurei pachangu ndiri mutungamiriri wemakereke, ndiri munhu wemweya futi, but ini ndakatanga kugarwa nengoni 97 kuita basa iri remweya nekufamba nekereke yeZion. Saka ndiri munhu anoziva mune zvinhu zvemweya, ndiri munhu anoziva mune zvinhu zvemadzinza, nokuti mweya nemadzinza zvinhu zviviri zvakasiyana. Ende Jehovha unoti kwamaitira mabasa enyu ndiko endai, munoitira mabasa enyu ikoko. Pamwe pachona Jesu uno paakatombotuka vaFarisi achiti kamani vana venyoka, handikuzivei. Kana naiye Mwari une nguva yaachasvika pakuti handikuzivei, waachakurambai kuti mumwe nemumwe ngaaende unoshandira kwaanoshandira, kwamaisiitira mabasa enyu. Saka musauya kuimba yaMwari muchinyeba, ndozvazvinoda kuzama kureva manje. Muchinyeba kuti muri vanhu vangu kana kuti muri vanhu vaMwari vanoita zvekunamata mumweya nemuzvokwadi. Mese muri vanhu vaMwari vanoita zvemashava, vanhu vaMwari. Hakuna zvinombonzi nokuti ava vanamati, vanoita zvemidzimu, vanoita zveun'anga, vanoita hakuna izvozvo. Ndava kuun'anga kune maspiriti akasiyana siyana kumidzimu ikoko. Kutori nemwe midzimu isingatotenderwi nemashawe nemasvikiro, inotonziwo iyi aya maevil aya. Kutori nemidzimu inotorambidzwa kuti haii, nokuti kana nanhasi kubva kare nakare midzimu yanga isingatenderwi kunyange munguva yehondo, chitsvuku kana kuti kuuraya munhu kana kuparadza kudeura ropa. Kune dzimwe nzvimbo dzaitorambidzwa kuti nyika yangu inini nemidzimu nemhondoro haisi yekuuraya vanhu. Makomrade achitoudzwa, maona kune dzimwe nzvimbo dzokutoti kunoitwa zvemabira, hakutenderwi midzimu chaiyo chaiyo yedu yeculture yechiwanhu. Haitenderi munhu anenge aita bonde kana kuti anenge arara nemukadzi kumba ouya opinda muimba yemudzimu, kana kuti munhu akapara ngozi akaita chitsvuku opinda mune mudzimu, kana kuti munhu anenge aida kugara umambo iye akauraya munhu. Midzimu yekare yanga isingabvumi kuti ugare umambo, kureva kuti kune mweya yakawanda iriko kuya isingadyidzani nemweya yemidzimu, asi yese iri midzimu. Kureva kuti kana mudare raMwari chaimo mune mweya mitsvene yakawanda stereki, asi mimwe yacho isiri mweya inodyidzana nemweya yeHoly Spirit. Kune mweya yeAntikristu iriko. Ndava kune vanoita zvekutemerwa tsenga, wokuti anodzura musoro wembeva uyu, wodzura musoro wembeva uyu, wodzurwa pagumbo apa unodzurwa zino, umwe oenda wodzurwa zino, umwe oenda wodzurwa mese inenge riri zino chete, izino chete, izino chete. Kana uri musoro wedzvinyu, musoro wedzvinyu chete. Kana muri muvhireji, variko vakomana vacho vanobikwa kuMozambiki, variko vakomana vacho vanobikwa kuMalawi, vanobikwa kwaMutare kuChipinge, vanobikwa kuInyanga, Bhinga, Mount Darwen, Mutoko nedzimwe nzvimbo dzakasiyana dziri munyika yeZimbabwe, maPurazum, vanogona kubika mapipi. Variko vana Sangoma, vana Chiremba, vokuti kana akatora jira akaribhedhenera apa, imimi munoti ijira, asi pajira ipapo pane mazizi, pane nyoka, pane chichada, ndo chinongobuda chinonzi chatachibata. Handiti mazviona tatakabvisa hembe, handiti mazviona tatisina kana chinhu. Umwe ukada unobisa zvokutosara ari weka chaizvo izvi. But vanhu vanorwa affliction, vanorwa kaunda, chidzungudzungu, anonzi masaramusi kana kuti mapipi anoitika.
Mazviona. But kubeni kuti hapana kana nechabiswa apa. Vanhu vauya nacho ava pajira apa, but vanhu vanenge vachiti aiwa havana chavauya nacho vakomana. Saka iyoyo mweya iyoyo ndo yandiri kutaura kuti kune mweya mishanu isina pekugara. Iri kushandawo semweya yebasa raMwari. Ende yekuti kana iri mumakhava kumadzibaba uko, vari kuishandisa mweya iyoyo, vazhinji vacho vakabikwa. Kunana Zioni mugodhi, kunana Zakazarwa zvikatidzo, St. Peter, kunana machechi akawandisa tisingapedzi kutaura idzi. Type yemachechi akasiyana siyana nangotsvu kweso. Vakabikwa nen'anga kuti vaite masaramusi. Asi vanhu ivavo vanondogona kutopfeka machira machena vachitorwa nengoni kutochema chaiko chaiko. Ya, vamwe ndo vanoprofita nemazita. Zvokuti dzinza rese rinopera uriko mweya waMwari zvechokwadi unoprofita nemazita. Asi haubva wapedzeka kuita tsika yacho iyoyo yokungoti wese angopfugama unotorwa mazita, wese angopfugama unotorwa mazita. Aiwa, zviya zvaMwari ndezvekuti musi iwoyo unoita saramusi risingazwisike rokuti hausati wamboita muupenyu. Zvokuti vanhu vanotovhunduka kuti ya pakawo mangwana unoita zvimwe, mangwana uchiita zvimwe. Zvinongoti ndiyo ngoma ndiyo. Saka munotoona kuti kune dzimwe nyaya dzokuti vanozopedzisira vakutemerwa misoro yemapere. Handibere rinorota here. Vakutemerwa misoro yemagora nezvimwe zvakasiyana siyana zvekukwezva vanhu. Saka ndinoda kutaura nhambo yokuti kuchipostori ndo kwatowanda uroyi. But vanhu unonzwa vachitaura kuti aiwa isusu hatidi chakati, hatidi uroyi, isusu hatidi uroyi, isusu hatidi kubata zvikwambo, isusu hatidi vanorumba. Vanhu vachiitiswa queue kubvumiswa nemunhu akatobikwa nemushonga. Vanhu vagobvuma, vagosarenda nyoka, vagosarenda mazango, vagosarenda mazizi nemunhu akasarenda atore nemakona anodarika avo. Munofunga kuti tsika mutanda zvakanga achibata vanhu uroyi, iye wacho akanga apedza hama zvakadii kumusha kwake? Kana kuti gona muroyi, kana kuti zamu rimwe, kana kuti weziso rimwe, vana tsika mutanda vaya. Kufunga kwenyu imimi wanga vane makona akasimba zvakadini. Vamwe vaita muzinda wavo pamakuwa, kunenge kunoigwa vanhu kuya kumakuwa kwa ndiko kwavaenda kuitira musasa wavo ikoko. Vamwe vaitira pamharadzano, vamwe vaitira kupi. Saka inini nyaya yangu ndeyekubvunza kuti saka vanhu ivavo vanga vakachena here? Vamaiti gaurani chekanyora dzevahombe, ingati tsika mutanda chekanyora dzevahombe. Iri gaurani vaidza vakuru dzinosara dzichiteerana tsika mutanda dzevapwere. Saka ndoda kungobvunza chiona yekuti nyaya yekunamata Mwari, tine vamwe vari kuti kwai handataura naMwari. Isu vachari kumaposoro ndo kunongodambuka kutaura, kungodambuka kurotomuka kutaura. Kwai ndataura naMwari, Mwari wandituma kuti, Mwari wandiudza kuti Mozisi achitarisana naMwari akawira pasi nechiso nokubvunda nokuhuta. Ko zvinezvi navaprofita variko iko zvinezvi zvavarivo vari kugara nevakadzi mudzimba vachiita pombwe everyday, zvavarivo vakaberekwa nembereko yemunhukadzi futi zvakare, ivo vachibata zvakasiyana siyana. Utsvene hwacho hwakareruka. Vanokwanisa kunge vari kuona Mwari here vanhu ava? Vanokutaurirai kuti tiri kuona Mwari, tiri kuona Mwari, Mwari wanditi, Mwari wabva wanditi, Baba wabva wanditi, Baba wabva wanditi. Vanhu ava havasi vana madungwe here ava? Havasi vana madungwe here? Havasi vana madungwe here ava? Because inini never kuti nditi ndakambotaura naMwari direct sinzi ndakataka kunamata kana kuti kupukuta zvomweya. Handiri kunyepera vanhu ba, handina ba. Pandakataura naMwari anga akapfeka zvakaita sei? Anga akadini? Even vari kutaura naMwari vachembo vabvunza kuti Mwari vamutaura naye ari kupfeka magemenzi akaita seko mazuva ano kana uniform. Saka vazhinji vacho ndo vanozoti takagosha nyama tikadya sana madungwe naMwari takaenda kudenga. Chandinoziva inini tino mediator nema-angels, ndo ma-mediators edu isusu naMwari.
mazviona ukama hwedu hwakalimitwa nokuti hwakasviba kuti tive vanhu vanobata Mwari kana kubatiwa naMwari kana kubatana naMwari nemaoko kana kutaura naMwari nemuromo takamutarisa yakatitarisa. Hwakalimitwa kubva mugadheni muya mubindu reEdeni, patakangotanga kurara nevakadzi ava mumba, patakangotanga kurara nevarume mumba, kana kuti patakatanga kuzvarawo kuberekawo munhu, ndo patakakanganisa nyaya yese ipapo. Takaberekwa nembereko yezviwi. Zviwi zvacho ndezvipiko? Ndo botso kana kuti mutambo wamunotamba usiku mumba uyu, ndo zviwi zvinotaurwa naMwari izvozvo. Jesu akabva atotadza nekutoroora kwacho, nekuti naiye Jesu pachake unototi aiwa, haana kutobvira atoroora nekutoita mukadzi kwacho. Kana ari Pauro akabva atopupura oga akati aiwa, inini hangu hazvibviri. Kana wakadai mukombe wezvawo, aiwa ngaudarike. Asi munhu wakafanira hake kuti ave nemukadzi wake mumwe chete kana murume mumwe chete, pakupinda kuti asvibise nyika yese iyi, achiti apo mukadzi, apo mukadzi, apo mukadzi, apo murume, apo murume, apo murume. Pauro unopupura uchitaura izvozvo, asi akabva atosacrifice kusatoroora Pauro wacho. Inova nzira inoda kutedzerwa nevaRoma nemafata iyi, asi havazoigoni. So regai ndisanangure ndichiti tine different iripo ya nekuti even kuti tive vanhu vatsvene kudai kana kuti kunamata takaruramiswa nemurayiro nekutenda. Mwari ndiye wakatiregerera. Even Abrahama chaiye akaruramiswa nekutenda. Takaregererwa naJesu Kristu, ndiye akatifira pamuchinjiko. Asi munhu wese akaberekwa nembereko yezvivi unotova nematambudziko. Saka haugoni kuti uite ukama hwokuti iwe ungaita mukoma nomunina naMwari kana kuita bhurukwa nebhande naMwari, kana kuti wanyanya kuita holi maningi zvokusvika pakuti iwewe ungasvika pakutaura naMwari Mozisi agoita muhedheni zvokutya Mwari. Ndizvobakani varume. Saka tiri kunyeberwa nemapostori vachiti vanotaura naMwari. Tinotaura naMwari kubudikidza nemaangels kana kuti mediators, kana kuri kuchipostori vanoti ngirozi kana kuti vatumwa. Ndo pamunozoona vamwe vakuchidaidza kuti Moses, ngirozi yaAroni, Mikaeri, Gabriel, wati naivo futi vanodaidza kudaro vacho kuti Miriam, Moses, Gabriel and wati naivo vacho vazhinji vacho vakatodhomokawo futi, because ndo vanotaura kuti havana mati vakafa. But way yavanodaidza naye vanenge vaida kuzama kududzira kuti tiri kushanda nengirozi dzavatumwa kana kuti ngirozi dzavaprofita vapakutanga kana kuti vanhu vatsvene vakanga vachinamata vakafa vachinamata ndo vaakudzoka vachibata basa. Zvino kana zvichitaurwa kuti mweya mutsvene uchatonga, Mwari vachatonga vakafa nevapenyu, kureva kuti mweya yavanhu ichadzoka vanenge vari vatsvene ichibata ushe panyika. But handizvo zviri kutaurwa kuti vana Miriam havasati vatongwazve, vana Joshua havasati vatongwazve, vana Mozisi vese vana ananhingi vese vamunotaura mazita, vamunodaidza nemazita, vamunoita sei vese, kureva kuti maakunamata midzimu kana kuti maakudaidza midzimu, asi midzimu yenyu muchiramba. Imimi vana madzibaba hamugoni kudaidza zita rasekuru wenyu. Asekuru wenyu vanotadza kudai kutukamirira ishei, pano munhu asiri waMwari here? But imimi munoziva sei kuti Aroni akapinda denga, kana kuti Joshua akapinda denga, kana kuti Miriam? Imimi muri kuvashedza muchivashandisa pamabasa amunoita. Ivo vacho kana vanga vakapinda denga vari vatsvene, vanogozobata pamunhu muhedheni sei? Pamwe dzimwe nguva imimi wacho muri mahedheni, mune tsvina, mutumbi wenyu haikwanisi kuti igarwe nengirozi dzana Mozisi, dzana Aroni, dzana Mikaeri. Munenge muchizvitora kupi zvese izvo zvokuti muzvipe masimba kuti muri kushanda naMozisi? Munongoti kana mukangonzwa mweya unonhuhwa musango motsvina mototi ndagarwa nemweya waMwari. Mhepo dzamunonotora kumadondoko ndo dzamunonyebera vanhu mumakirava muchiti ndiMozisi, ndiAroni. Nembo kuti Mozisi haana kubvira abata basa nenzira yamuri kubata nayo kana kuita mapipa amuri kuita iwayo, kana Aroni wacho. Ende kana Mozisi akaita mapipa anobatsira nyika, kana Aroni wacho kana kuti Joshua wacho. Inimi muri kuita mapipi ekuzadza dumbu, imimi muri kuita mapipi ekuti soende rangu, imimi muri kuita mapipi
ekuti ekutsvaga mari. Saka nyaya ndikutsanangura panapa ndeyekuti vanhu vari kunamata kana kunamatiswa zvinhu zvavasingazivi, vanhu vachibhilivhiswa mapipi mumakirawa nemumasowe mumachechi umu. Mweya waMwari chaiwo chaiwo hausi mweya wamapipi every time, but iko zvinezvi vanhu ukaona pakazara vanhu vari kubhilivha mapipi, vari kubhilivha minana, masaramusi. Ukaona sowe rakazara vanhu masaramusi nemapipi, ureva kuti ndekupi kudenga kunoendwa nenzira yerudzi rwemapipi, kana kuti kudenga kunoendwa nokuti vanhu vanenge vasingateeri shoko raMwari, but vanhu vari kuteera mbiri yemuprofita kana kuti mbiri yemapipi, ndo yavari kutevera ipapo, ndo yavari kutsvaga ipapo, ndo yavanenge vachifamba nayo iyoyo. Ndinokumbira kuti odye mundisiro wakomana waJolas, wakomana wachatufa, wakomana wegambakwe, mundisiro odye nevakomana vari munyika nevasikana vamachecha, kuti vataurire nyika chokwadi chemene, kuti basa ravanofamba naro vachiita vachinyebera vanhu, kuti ndivo vana Joshua vanhasi, ndivo vana Mozisi vanhasi, ndivo vana Paurosi vanhasi, ndivo vana Mikairi vanhasi. But ndiyo here nzira yakashandana naPauro, kana kuti vana Pauro vakatofa here vakamuka vausenzeswa ava? Nokuti munhu kana akafa chitunha chemunhu kana zita remunhu haringashandiswa nevanhu vapenyu, kureva kuti vanhu vapenyu havangatungamidzii munhu akafa zita rake kumakereke kana kumakirawa kana kupi nekupi, kureva kuti vanhu ava ndivo here vanopinza vanhu denga kana vafa, vaprofita ava kana vapostori ava kana vachinyebera vanhu, ndivo here vanotendeutsa mweya wamunhu kana afa, kureva kuti mweya waPita wakutoshandiswa, mweya waMozisi wakutoseenzeswa, mweya waJoshua wakutoshandiswa panapa. Ko nguva yekutongwa kana ichinge yazouya vachatongwa nenzira ipi? Kana kuti mweya wavo zvayakutoita basa vatopinduka vatova vatsvene here vanhu ava? Vanana Miriamu nevamwe vakasiyana siyana. Saka kazhinji tinotaura naMwari nedenga nekuda kwemaangels avanotipa isusu, tinoona vatumwa nezviratidzo zvokuti Mwari vapindira, Mwari vatendera, kana kuri kupenya, kana kuri kuponeswa, kana dziri ndimi dzinouya nedzimwe nzira, kana kuti ningiri. Asi vaprofita variko mazuva ano tiri kunyeberana. Machechi echipostori vadhuira kunyeba. Chipostori chaita chichechi dzechiAfrican. So vari kudzosera vanhu kunyika, mukazvitarisa vanhu ivavo, because kana mukaenda kumadzibaba chaiko vanoshandisa mahapa emumvura, kuchivanhu mushonga, asi vanoti vanhu vatsvene, the holy, vanoti it's a holy, vanoshandisa muhacha uchakata. Kuchivanhu unoshanda zvakasimba, vanoshandisa mutara, vanoshandisa tsvimbo dzimwe dzemichenjere, vanoshandisa matombo, mbiya, vanoshandisa zvakawanda wanda. Ukazobvako ukaenda kuna Nangotsvuku nebute nemapfumo nemapakatwa anoshandiswa nedzimwe chechi dzechipostori. Utsvene hwacho ndinohushayiwa. Ukazoenda kune dzimwe chechi vana Ngotsvuku, vana Zioni avo, vana Mugodhi nedzimwe dzakasiyana siyana dziri pasi pano dzechipostori, unowana vashandisa mafuta ehwai, vanoshandisa mafuta eshumba, vanoshandisa mafuta eshato nezvakasiyana siyana, vanoshandisa mafuta emhuka dzakasiyana siyana, mafuta eshiri dzakasiyana siyana, mazai emhuka dzakasiyana siyana, matehwe, vanoshandisa zvinhu zvakasiyana, tsono, vanoshandisa hoko, chinyiko zvakasiyana siyana, vanopwitiridza zvakasiyana siyana, nemishonga mimwe yakutosevenzesa kuchipostori, kuti vaprofita mazhinji vanoziva mishonga dzatovan'anga, kureva kuti vanhu vari kudzoserwa kunyika. Tinoseka hedu Misha takadzosera vanhu kunyika, but hapana kusekana kwana kamba kuya Misha atori nani because akasiya abuda pachena, vainamata clear vakomana vaya vaitumwa vana Micho waye, ndo dare ranga akatotumwa iroro rokunyika. Vanana ningirini uyo anonzani akasiya futi adzosera vanhu kunyika futi, Emmanuel Mjiwa wemadzibaba wayo pamazuva ndo vanosuka madhendi bai makanda emaoko emombe mumaoko anenge mawasha, vakazarauna namasendro vanopinda chechi asi vachimwa doro vachipfeka makemenzi wemadhendi baya chechi yekwamutyiwa. Saka vazhinji mapostori vanonyemba kuti vari kunamata Mwari, but vazhinji the rest mapostori kunyangwe vakuru vacho vari kuita zvoun'anga, asi vanoseka n'anga dziri munyika. Idzo n'anga ndo dzakutoita zvinhu zvakatonaka, dzotorapa vanhu vachitopona, nokuti hadzisi dzese n'anga dzinoroyaka. N'anga dzacho dzatonaka, ende even masvikiro atori right, svikiro haritendere chiwi kana chitema, but ndo vatova, but vazhinji vakuru vemakereke vanopikisana nen'anga neun'anga, vanoita zvepakatwa nezveun'anga nemasvikiro, but vakawanda, asi vanozviti vanhu vatsvene. Touya zvakare panhau yeutungamiriri yemaleaders. Mukatarisa chechi zhinji dzechipostori dzachechi dzenhaka. Hakuna munhu wemuchechi imo vanotenderwa kugara chigaro kana baba vachinge vafa, kungava kwaMugodhi
kana kwaMarangi kana kuZioni kana kupi, chechi dzadze madzinza dzokuti munhu akawamba chechi vana vake nevazukuru vake ndo vanosara vachigara chechi nhaka, kureva kuti chechi idzi dzadze madzinza. So Mwari abata mumadzinza iko zvino izvi zvaiitwa kwaIsraeri zviya zvokuti vaIsraeri vaizviti tisi rudzi rutsvene, vamwe vese ava vatorwa nekuti havana kudzingiswa kana kuchecheudzwa, vatorwa panashe. Saka vazhinji iko zvino izvi varidzi vemakereke ndo vava vatsvene, asi vane vana vakazara kumabhava, vane vana vari kuita chihure, vane vana vari kuzadza vana pamba, vane vana vari kumitisa vana vevanhu, vane vana vari kuputa fodya, vane vana vari kuputa mbanje. Vafundisi mazhinji nemaprofita mazhinji nemabhishopu nemaprista vari kutadza kukondorera vana vavo, but zvinonzi imba iyo it's a holy family, it's a holy family. Vana vakutora mavhesi aIsraeri eOld Testament ekuti kunyange zvakadaro naSauro akadaidzwa ukazodini Dhavhidhi wakabva wazogadzira ningi zviya zvakanga zvichiitwa kumadzinza zviya zvasiri zvaMwari zviya zvasiri zvaKristu zviya izvi, ende panguva yacho zvaitoitwa Mwari vachitowashandisa, but Kristu auya zvinhu zvese zvakashanduka. That's why vanhu vachibhabhatidzwa muzita raBaba nereMwanakomana neremweya mutsvene, because Jesu ndiye akauya. Eta my bro, cho brother tangi. So ukatarisa zvinhu zvese izvozvo izvo unanyatsokuona kuti inyaya dzokuti vanhu vakuita machechi emabhizinesi iko zvino izvi. Chechi dzese idzi dzamuri kunamata idzi vanga vafundisa havana pawa muchechi imomo. Ukada kutotaura nhau yezvigaro unotonzi wakuda kupandukira mutungamiriri, it's a politics dzakuitwa. Unogona kutoroyana kutonzi vapostori vachitoroyana kana kutorwisana, nemamakereke vanotozobatirana pfuti chaidzo. Saka topfumisa vakuru vemakereke here kana family yakawamba chechi? Saka kuwamba chechi kwakupfumisa here? Kuwamba chechi kwakugutisa here? Kwakudyisa here? Kuwamba chechi kwakatova nechanzi chikuru chaizvo zvekuti vanhu vakubudirira nekuwamba chechi naika. Zvichiri zvaMwari here izvi? Imimi wekwamugodhi ndimi muri kwamugodhi, tiudzei. Imimi wekwaMarangi kana kuti wekuZioni ndimi munoti ka imimi mwana Nehemia, imba yana Nehemia ndo imba yaUmwari, holy family. Munonamata vanhu kwaMutendi, kwaMasuka uri kwaDhavhidhi uri nedzimwe chechi nototi bishop wakungomuka. Handizvo here machechi akasiyana iko zvino izvi? Kana kumadzibaba chaiko kwai hatina zvigaro, but muprofita mumwe nomumwe muprofita akangobvisa rake hakuna order, hakuchisina kana neorder futi kumadzibaba kwacho, kwakurira zvigaro nokudya. Vakuru vacho chaatova matsotsiwo futi, agara angori matsotsi wana Lawrence Gatsiru nana Lawrence Gasiyabvumbi wana Biggie and so forth. Vari after business chete paEverett apa wana Biggie. Chiya muno muSouth Africa vachiwaridzirwa machira, vana Magrazi nani vakawanda wanda. Hakusisina order kumadzibaba kwacho. Vanhu vakuvhima nezita raMwari nezita raJohani. Saka iko zvino izvi mukatarisa kuona kuti vanhu vanopuwa zvigaro kumachechi makore anaya, kana usina mari haufi wakapuwa chigaro muchechi, unopuwa zvigaro zvepasi apa kana usina mari. Kana uri muprofita usina chaunounza, kana kuti usingaunze usingaunganidze vanhu, kana kuti usingaprofita uchiunza mamhene pachechi vatungamiriri vachidya, kana kuti uchiunza vaprofita vatungamiriri vanhu vane mari, kana kuti kuzadza chechi kana kusimudzira chimwe chinhu, haurumbidzwe kana pakauya muprofita anobva nerimwe sangano ndiye anosvika achigara panyanga, iwewe hauzikanwe pachechi ipapo. Asi ukangaita mbiri chete, bishop unodya newe, mufundisi unodya newe. Saka ichechi here dzekuti chiri kunamata Mwari? Ndakodawo ndikuti ndidarike neimomo kuti ndibvunze kuti machechi aya ari kunamata madzinza here, kana kuti ari kunamata vakafa here, kana kuti mirayiro yavanotora vanoti vanotaura naMwari, Mwari uyo vanotaura naye akagara papi? Ende mapipo avari kuita ndeaMwari ekudenga here? Zvigaro zvavanopanana izvizvi chechi ndedzemadzinza here, kana kuti chechi dzinofamba neutsvene nekuteedzana kweutsvene hwevanhu? So ndibaba vachinogurei vari kutaura. Inini ndiri mumwe wamwe wevatungamiriri vemuZioni, ndiri mumwe munhu wemweya futi zvakare. Ndakabva neko kumuka hakuna ipwa, ndinozviziva zvese. Vamwe vanoti kutifumura, handisi kufumura apa, because navo vatungamiriri vazhinji mai manje vamwe vafamba nedzimota dzepolitics, but kuchechi kwavo vane mitemo yavakaisa kuti hatiite politics. Saka ipapo ndibatsireiwo, even vana madzibaba ndibatsireiwo. Ndakanzwa murume ainzwa kwaitapi ane vemukadzi nemurume wekuenda kuState House vaya vadya nengiri chicken nepepisi vayo vakanga vakupazha kutaura vaya vanonzi vanaaniko sipatani vazvimbirwa nechicken nepepisi vamai vaya vokurumbidza murume wokupfugama wachananzva bhusi yamunangagwa vaya. Tiudzei kuti muri kunamata negwara ripi nenzira ipi imimi wekumadzibaba wokumasowe?
because pese pari kuitika marekodzi mazhinji, kazhinji kacho chechi yemasvondo iri kushandiswa. Vana Emmanuel havana kusiya zvakadaro, vana Mudyiwa, vana Sanders havana kusiya zvakadaro, vana Micho, vana Wimbo havana kusiya zvakadaro, vana Daswes, even vana Tiki Chiparasha, vana Philipina James havana kumbosiya zvinhu zvakadaro. Imimi muri kuzvitora sei? Muri kufambisa chechi yemadzibaba sei? Nenzira ipi? Uye hurumende iri kuzvionawo here kuti nyika yaparara nekuda kwevanhu vemachechi echipostori? Ndava iko zvine chechi dzadzinza. Mapasika ari kuitwa iko zvino muchaona kuti taakutanga January ka. Jesu ndo paanorumbidzwa stereki ipapa, ndo paanotaurwa stereki ipapa. Asi zvine utsvene here izvi? Chechi kana iri yedzinza, Jesu anoshanda papi? Kana zvava zvigaro zvinonzi ndezvenhaka, asi kana zvinge zvazvo kuti pasika yako ndeye munhu wese ando murayiro waMwari, handisi kuti family yevanhu yaground raKristu here, nekuti vanhu vacho havasi vatsvene, ende nhasi kana Mwari akauya vakamirira kutotongwawo futi. Saka bishop haasiri anesa munhu kuna Mwari, mufundisi haasiri anesa munhu kuna Mwari, kana muprofita, nekuti namuprofita wacho akatomira kutongwawo, nekuti mweya iri kushanda mumaprofita akasiyana siyana, haisi yese yaMwari. Asi kuti vatungamiriri vanoisa vanhu kumurayiro, chavanoisa murayiro kuvanhu kuti vanhu vadzidze kururama. Kana vanhu varurama vogoziva kutsvaga Mwari, ndo zvatinoziva isu. Saka ndibatsireiwo maita basa, baba wachinokurei.